Kwaiwai mabi yangu tasungulidza dzanyasi dzomanhoko zuva rochipfumbamwe mwedzi uno wambudzi. Kwai mamiriro kunze mangwana anenge akamira akadari. Kupisa kunenge kuri kusvika madhigiri 33. Ukowo mvura kwai pamwe ingangoitawo madonhwe mashoma. Izvi zviri kutorwadza nokuti pasi panyanya kuita kuti papata. Heno yawe kuti wakatirongerei. Nyika yeZimbabwe nyasi yamukirirana nonyahwa. Lazarus Boora aizikana nokunzi Giringo kwai apfa nyasi. Idi agoti kwatidza nokutisekesa nomadhirama ayo aita achibuda pachivhitivhiti. Tinoti mweya wache uzorore murugare uye mhuri yache yaasiyayo igonyaradziwe nayawe. Mutongi mukuru Lukumalaba pabodzi nomutungamiri watongi George Chiweshe kwai wagoisa mapepa akafanana asi nyaya dzawo dzakasiyana panyaya yakaendesiwa kudare rodzimhosva namutongi Erika Ndewere. Mutongi Ndewere ari kuti vari kuda kumumanikidza kuti aite zvisiri pamutemo, ivo vari kuzviramba. Heno kuti zvichagoperera papi. Bazi rinoringa nezvokuchengetedzwa kwenharaunda ratiro riri kuendesa kanzuro yeguta reHarare kumatare odzimhosva nokuda kwomoto wakapfuta zvinoririma panzvimbo inotaiwa Manyara yoPomona. Nzvimbo inotaiwa Manyara iyi kwai inofanira kuti ichimisiwe kuseenzesiwa nogutari uye rinofanira kuti richiburitse mapepa okuti richagoita sei nayo nzvimboyo. Paribe agoziva kuti zvichagotekaira sei kumatareko. Nyika yeZimbabwe kwai hwendo huno wana muringa mvura wakanyepa kuti mvura ichagochimbidza kunge yauya. Izvo zvaita kuti vanhu vaomerwe. Vamwe wakamboona yawaza wakabva wajara zvokujara muvhu kureketa kuno zvatoita kuti kuoma zvese. Idi nyika yedu iri kutoda kuti yawe wapindire wazurure makuti auyewo nomvura. Heno kuti zvichaitikawo rini, asi nyika yese yandomirira. Bato reMDC Alliance kwai ragoti riri kuda kuti riwanewo chidiki kunyanya wokumaruwa wanosvika miriyoni ribodzi. Wati vari kuda kuti wochidikiwa wagokwanisa kunge wariwo wanomirira kuti pawanoenda kovhota waende kovhota mumanhamba akawanda. Heno kuti zvichakoneka chere nonyaya yemamiriro kumamishaku. Vanotyaira mazigonyeti kwai vari kutsvomwa nonyaya yokunonoka kuri kuita kutekaidziwa pazambuko ropaLimpopo. Iri zambuko roBeit Bridge kwai ranetsa nokuti vari kuziva kuti chii chiri kunetsa. Aho ozimura pabodzi novanotekedza mapepawo paribe zvinhu zvavanenge vari kureketa kuti zvii zviri kutora nzvimbo. Nozuro kuno mumwe mugwicho aiita zvokuita mafaro kunyanya ayono mari dzache novamwe vatatu wakapfira munzvimbo yeHarare wari kubva kumafaro. Munhu uyu kwai anonzi Genius Kadungure uyo aizikana norokuti Jinimbi. Tinoti wazororewo murugare. Kwai mumba yache yakutoda kuitiwa hotera pabodzi naiye achabva aikiwa ipo paumba pachepo. Heno kuti ichagoseenzeseka sei kuita hotera yakadaro. Tiringedzo pasi rese. Hurumende yekuBritain kwai yagotadza kubudisa mazita omakambani owanhu vayakapa mari yokumapondo inosvika mabhiriyoni 4 okuti waringe zvodziwa mupengo. Idi huori hwakadari huribe kana nochisvinu chahunoburitsa. Toti waburitse wanhuwa sezvavanondoitawo kuti inotiburitse. Imwe kambani inogadzira mishonga yePfizer kwai yagoti iyo mushonga wayo wokudzivirira dzihwa mupengo wapachidanho unokwanisa kushanda zvokuita zvikamu 20 kubva muzana. Izvi zvinotofadza nokuti wazhinji waringira nokumirira kuti mushonga uyu uboyeke kuvanhu vese vese.
kwai papa yakatoteya kuti ichaita mabhiriyoni mairi kambani iyi muAmerica bedzi, heno kuti nopasi rese ichaita mabhiriyoni mangani. Mumwe muzvinabhizimisi wemuSouth Africa anonzi Patrice Motsepe kwai ari kuda kuti apindewo kogara hunde yomatekaidziwo onhabvu mudunhu redu roAfrica. Patrice Motsepe kwai achagoda kuvhoterwa mumwedzi waKurume uno wegore rinoteera. Munyaya yogumisira yanyasi, nyika yoGhana kwai yagoti iyo mvura ichange ichipiwa vanhu pachena nyika yese, pabodzi pono anoita zvokurapa vanhu kwai vachagobhadhara bamutero unoenderana nekutambira kwavanoita. Izvi kwai zviri kusvika mumwedzi uri kuteerayu. Idi dzimwe nyika tinondoseka tichindoyewa hedu. Tiri pamufaro iwoyo mabire angu, togumira pano. Ndini wenyu Mhandu weonhawo.